Bororito. Go. Msugu. Maske. Siwanya dia ni msugu. Msugu wa ni mago. Awai ni msugu. Ayo manyira wote. Msugu mabda pana mabondro msugu. Andi ni mozi ya msugu. Gogo nyetu si ayo. Tuko na changi za bana patika kuroa iFood. Sio bana. Bado. Siku ne. Ayo muone zaitika. Aya siku roa patika na mjika koma. Nanaki toka apa ndoka zondi naki jamaa futhi kama nakadiki kudai bana zogadzira isai apa pano ndrozo masiyama ni party kama asi hawo waje asi kuti nabika mazimba nabika ase mpazere babo apa mababa pangaro gogola ndikapo nanaje bono nabika nditadze tene pamwe magwezi akanonzi kamuromo ka ngala urumengo wachema nemago kose kuna kasi msoro kutobva watema nemago dzaje ane mutsawi wakai amanzo bhati ane mingwande ana sina kugona maro akanema aya kamaro kurogo Apa baru kutomboda plan apa. Zvekuti ndirame chifamba chifambisana nemuzukuru akan. Azvadi yangu ndikonyeko ndokurwara nembeta wanu kindarara. Zi mawani cheche. Ayo. Pakashata. Ndikanyipizira kurwara. Ndozota ndifambe cheche. Ndikandite plan ya. Sekuru. Ndikurwara ya. Sekuru mukava mavhunduka masandine panapa mutoda kuvhunduka zvodaro. Watuke. Sekuru kuti zvone mushe. Sekuru unenge wakuita zvemadrugs. Kakupenga ka sekuru ka. Yabo. Bozina nje zvone mushe. Kakupenga ka sekuru ka. Sekuru ndindofamba nemimi makupenga sekuru. Miri yangu isikunzwa mushe ini. Atone pamburumiwa pacha ndomupona. Izapfizveka gogesi. Izapfizveka. Kamtumborare. Kumandorara pasi. Murare baba. Akupenga sekuru wangu. Imagine. Sekuru. Ndogara na sekuru anopenga gogo. Sekuru achifuta. Zvina nenyu mumuke murare mumba. Amfanezi kana hiyo. Sekuti akuzokupina epanapa. Ya muzukuru ndio ngati wagona. Gona ndio. Siyene nenyayo. Imi. Sekuru akamurare mumba. Mama nishungurudza kapanapa. Makanza kona kalati. Roshka ubuda apo ameno. Varwa nemago mayo wabuda zvibono mai. Vakurwara mai. Asekuru. Make sure we try to magombeze kemo. Odakwa. Antori wago. Pamwe wakadzako. Vakadzakwa sekuru. Sekuru. Nini gogo zvakuitika pana. Uta ora. Feraro kafa. Aiwa sekugogo mune mushonga. Ambara ngopakashata. Pakashata igongo. Mahwani chaizvo kuti
Handisina kana plan izvi kana kuti ndichiti bhutsu chichita but genge vari mukoma nambobvunza kuti nditora zvimarauza ujaira kwawo kuti ndise zvimapushi ndono tinobatsirwa zvingaite sese ndopandikadzoka tishashi mapushi papa ungari mahwani chaizvo but mukoma mubve pano unese muraini momo pamwe ndo akatoba mapushi aina mukoma norunetsa ndanani anogara uchimunetsa mukoma muzozati madhara tuti here tiri kutara timadhara tupi tandakamborowa tiri takarowa apo pamusoro apo akaka kune nekamuzukuru kaya unofamba nechibhodhoro chiwawa vaindibvunza kwamadzimai wakasangana nawo nezuro vachikubvunza kwamadzimai asi vafanha wewe vari kunyatsa kuita sembona asi vari kunyatsaita sei madhara nekamuzukuru anyatsa kufurira umwe unoona musikanzwana zona ndati ndichifamba bedai navandasangana navo kandibvunza kwamadzimai vanhu vakandibvunza kwamadzimai vana mukatoonanamata mukoma vanhu vanoba aiwa kunamata vanamata vanhu vavaya vari kuda kutombopandwa vanhu vavaya tombotsvaga kutombobatana mudunhu muno muti tombotsvaga vanhu vavayeka todisciplina because aneni pavanogara nyatso paziva nditanzi togara kumba ndikuona ndonyaya yakutore togara kumba ukaenda kundiredza rodhi futi pamusoro apo ndatona panguvarakidza kwamadzimai kwacho saka padheni pavo vanotaura ndipapi chaizvo vatombotaure ngoma ati takaona padheni pavo hatovarova tisakasura tiudza ngoma hatoita plan tinobata chete komukoma tanenguwaka tisingamboenda studio ngoma studio udaenda studio but jairana zvimakwati zvacho asi hazvo kungonoti tingotandara zvedu tichimborewo zvimafreestyle hatogona kumbonene anoziva inomufana kuda zvingobatanidza apa unombosvika studio kupika studio redu pamusoro apa papi panonzi papi papa vanezana padarama roda oraiti apa panofanha vanogara vachingoita noiza ashata tobaya fanha ungombokurera 1 izi saka pane togadzirira nene rogeza ka achitongodhila ndikuona aenda topedza ka ndinongonditi tatokatatoita zona rokukula ndine ndogeza aiwa bo ta fasta kamangoma chachiri musoro jaira nyatsa kugeza iri mfanelo chine chakugeza tongeti metsi dzangu dzadomboita 2 minutes mapapa manje ino mangoma kwashoka zviri manje kana vakataura zvinokuda kugara zvese zvingodhirwe papa nditakanderese apanyazai ndauya chimambo izvozvi zvimai ndada kumboti ndosvika nekustudio kunomborwa 1 saka danyatsa kuona kuti hazvikuita here mazai rege ndise mazai rege ndimbonolowa mangoma ayo ndoimba kuti zvinoita chete noteni wantu idzira vanhu vanedhorezvetumbokurita zvavatombotsvaga still ndinotrera mukoma ndapedza kugeza manje chai ndapedza ngoita sewa ndinombopfeka bhutsu pfeka bhutsu kunoti andosati wapedza sei Quiet. Mzukuru hata wetu. Gogo. Wada wetu. Makumbeza watu tani. Ansirini. Wetu zege. Zipi ziko. Mzukuru hata wetu. Ndapa kwaje makumbeza msura wa mzukuru.
Kokumnoza zvamuta zvinondigumbura. Mzukuru sekuru kwachigona kukwambura. Zvamuta zvinondigumbura munganditacha wetinda mama. Sekuru wadai gona kurodai kuronzo. Aiwa, sekuru tasewa. Mzukuru wechi mzukuru. Anga sikunzwa zvakanaka ndisekuru. Yesu. Mamuka. Nyaya kuti mukusiyana. Aurino doro. Sekuru kwasi. Ai nini yangu. Hapana zitadze. Aiwa. Sekuru kwakupenga mzukuru. Akupenga. Imi ndimukatondudze chokwadi bhozi imi ndimutoroya pana. Aiwa sekuru pamba kana utonza kupenga. Imi ndimutoroya gogo ndashitawo. Aiwa sekuru kwakupenga. Aiwa kana wakupenga gogo ndimutoroya. Sekuru wangu asingapenga. Kwa mzukuru muchienda ine kwese. Aiwa kwenda kwese. Koma Ruben chakwe. Uri zukani. Choine uri. Sekuru asuri nani zura ba. Aiwa sekuru kwakupenga. Mama kase. Mai, sekuru ndo wakupenga manje gogo. Sekuru achipuri mamukase. Tamuka mamukase. Ko sekuru mai timukurwara. Mauya nedanda. Aya. Apa sekuru? Bai. Sekuru amzuri mairwara ini zuri. Apa sekuru mimi baba yeti yangu ke. Onaka. Aiwa sekuru ndiwe. Watu yeti yangu zachula mzukuru. Mgongo mavu mabaya sekuru. Aiwa. Asi mzukuru ndanatenga umuka. Mzukuru ndani. Tizo. Saka ndanazo ba yetimu. Wangoka wiga yeti yangu ndakuona ndaitsvaga muko. Bla futi sekuru. Wangochi kuti makupenga. Zvishuwa. Asi makutopenga. Asi kana ndatoti kana makupenga sekuru zvichokadi. Vakatokuroya indimi gogo. Ndikambokuudza mzukuru. Gogo. Ndakambokuudza. Sekuru akupenga. Munduza. Akupenga zvishuwa. Sekuru akupenga. Sawa sanipemba. Iwe andakakudza auna side iwe futi iwe akanduka chikwambo kwakushandisa na mbuya wakina rika chikwambo ndiyo gaiti yangu sekura chifuku ndana tenga kuti aiti mwa mama kawiga yangu sekura chifuku kwaniri sekura mzukuru sekura kwasimba rini yoto izvi kutondishamisa sekuru wakutopenga akupenga kupi sekuru wakuda kutienda kurehab sekuru makuita zvedrugs kuita zveguka guka nduzi mtowiro sekuru wakuita basa ta mtowiro gogo mtowi uri bonga uri rombe nonzo mtongwiro sekuru murazani sekuru wakaido ara nye mtongwiro nemtoriro ngevere apana ndazi kusekuru sekuru mbonyezo nduzi chifuti 2 days wiki rese marwara mzukuru kona matomuka nemutori 8 matotapura dande ndakubatira ipapo zviku zvaitika mzukuru wangwanya kuzondifambisa mzukuru saka ndamvoti ngandivoronga kaplanika keumbonyepedza kurwara sezvipe mina ndarumwa nemago saka mzukuru handisini mzukuru saka tombonokondinyaga nerendiro kwamadzimai akwamadzimai ndikuda toinu ndanyanya kufamba makumbo anga akurwadza mzukuru ende aiwa apa pakuda chiplani ai mama chembere chamukabva maita chiplani chekunyepedza ati ndakazviziva bozi ini mako dzakatozombondiruma apa pamusana pakati pemusana ipapa panonzi pachi big bone ndikuti spinal cord exactly sekuru kwedofo mzukuru span cord iware span sekuru sikana chirungu ezo mzukuru asi kumogona bebeli school cord wakati mzukuru apa pato vanochikorera makapanongo mzukuru ngatiti kontinye nerwendo rwedu mzukuru tingatowanza nyaya tiri panapa munoita rwendo rwoenda kupi kubva panapa imimi mutone nyaya yedu akusekuru havasamazotozombodao kubikira kazvekuzve zvatida kubikira zve tautachakubikirwa panapa ndiyasekuru wako sekuru wako wasiyandirowa endai rwendo rwenyu inanyamukutsure isu gokazvikanisa sekuru muchatonorora marubi tika titofambe mzukuru tingaenda kamarubeni pamwe makusena mubikire kazvikwambo zvenyu ndozvamundatsvaga asi chokati gogo tikadzoka musinobika gogo murimbo fuck you bitch zviruma watsika musoro mbuya sekuru handine ngozi kamzukuru takakwadza ture dombo katsondei kaputei ewe shit takakwadza ewe asi kurinyi kamchembere kanoroyeka tichatadza kusvika utipinda matasvika ati muimba zvoti kana vanhu vari ukoko neuko vanosinzwa ngoma aiwa hampana umangomera atopedza mirai ndise ridhimu madezi aya chimambo ngoma imbotaya
Mafaman motono wadada ichi chamba cha itandi benge jiani ya itandi suge ari mkumongo aragona makaiba zokoro zega chamba cha itandi benge Mafaman motemi chimamba mamba aivanga mandi kubata mushika kwa mtata funza vanondeta vese ndinovareta nopandatoba ndapina lakajajaunge patiri varipo vanofara imi vana atiri mangoma ndakuchinja kamaskiri chikuru zvangu ndode kufamba nevhiri ndauya ndakajajaunge atiri ndapinda mustudiyo ndorova ziodiyo pamwe nezividhiyo ndichasvika miriyo vakundida kufiyo mangoma ndiyo ndengagarika puyo mafanzi yangu otika magani pamangoma ine iwe mkoma hapo ngoma ndobata mbano bari mkoma usikagona miziki matangogona iri miziki miziki mpaka kundezvajaja kati chitobatanidza mangoma wakangurire wapedza masports panenge pasina kana munotoita mbiri ke mko mbiri egere mbana emadhiri auyu mpano wangu urairi mpano wangu ndianenge achimbotirena kuno ndiwo takadzingidza naye vanhu vaivahe wapi timadhara ndiye mbopira leading ndimbomurora wane timadhara etotiyauta dombotifamba madhara totu movha yamani motemi kule nemuzukuru ava vanhu vakuru makunu medza kunge nduru manje ndoda kukuratidzai kuti ndiri bhuru sekurutsuika muzukurutsurika mbuya vachitaura zvichatisvitsa varume natinataisirewa ini ndaitaura namama ndaitombonzi ndaba mujurahoro mese ndichijamba vamwe vachitongoti ndiyo mbavha pakutauronzi mbavha pamajurahoro ndichinzi ndaba inini ndakushanda pamangoma ndakukanda ndinokudawo mufana ndoda kukukanda kwachibana pamangoma notanga ngotsomeya ndinoda kuti ufambe namukoma uchafamba nebhima ibhenzi varipo vakutaura vokuna tenzi zvikanzi mangoma aya pakudiva masenzi chikuru vatofamba nebhenzi shandunza ngekuwarira redhiyo ka munangona kuimba ka atinge chapureza undanangona kuimba desi mkomango angawambotisuka wangu mlawo mdombo wangu chimambomambomambomambomambomambya kandenda kutanga pavezi mamatongoti imba mafayaman imba ade mafayaman imba mafayaman imba kona kungoimba nechainai imba ini kutorova nechainai imba kona kungorova nechainai imba ndobva ndatodzorwa the national imba kungorova nechainai imba kuti ngoma minorigonai imba nyara ikwatabva kure imba ngoma ndimbe zvigure vanchanchanchanchule nengoma kwatabva kure inini handitambe nezvigure ravakuti kuti nemahire ngoma kumbeirati ndogona kungoimba nechainai inini kutorova nechainai kutorova nechainai kuti ngoma minorigone nengoma kwatabva kure inini handitambe nezvigure ende handiwanike mahire wanchanchanchanchule Jule, Chin chan chan chalang, chin chin chalalang, chin chan chalang. Nagungo imba ne sainai, nini kujorova ne sainai. Watu ngoma munori gone, ngoma pata bagure. Nagungo imba ne sainai, nini kujorova ne sainai. Watu ngoma munori gone, ngoma pata bagure. Yeng pata bagure, nini ndagurova se ngure. Zaimbo pula mbupula zerbo kandizira wali. Mambo, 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 mambo. Alright then, my family, big up to you. Ajayitani, ajayitani, kayitani, yawa. So, alright then,
time tiri kufara baba kokona angovhendeta chimambo kagara vasota vanozviketa tikurova magita happy time isu tiri kufara baba koko miyangorovhendeta chimambo kagara vasota chakuti panopedzisa wakati chimambo mungoramba mchisindisa mbopia nembokuruira kana kulezi yako yangatorwa na mkuu wezi naye padini mama baba na tete mafamani motemi chimambo mambo alright mama baba na tete ndiye murora wenyu uyu chido chemoyo kuna manuwere kudenga iyo wakati kwamba zimaito kuwane tipinane mzima kuzorwane mati Jodo zari kunopi. Watu kuna mazima yetu kwa nini? Kuna kampani. Kuna manu wewe. Razi. Razi. Seku. Mira. Seku kashaka kuzeti mnisana mwanzira. Amanza chibanzu tsipo ne badzibaba. Atati jaira. Kama ndiro agiro tumakatu dezo nana rasta. Amazano. Nana baba watu ni mala. Asile nyete. Kwana mazima yako anikira. Na madzimai. Madzimai ndapisa ona. Ane nkuhora meno kwakaenda kumakumu uko. Sasa bano unombotsika kwere kana kufungidzira aiwa kufungidzira aya unyepo azoshuwa madzimai madzibaba fake mutacho kwadero ti ya na madzimai apa azoshuwa ana madzibaba tumiraina nonyepa ndotokudzecho kwara ndakasvorera kuti ampostori iyoyi Yo nendo chechiri mfana. Indeno chechi. Sana sacrifice peka bwana. Madzimai wakati na makomo akudzoka kwawo. Sona wena mtsanyo. Kumtsanyo kudze mzuku. Sasa. Samson Herija. Samson ndiniyo Herija. Ndi Herija. Ora. Chosaka. Zira kwenda kwa madzimai. Mnongoenda ni irape. Mutosvika. Aiwa, masibara. Wata madzibara asita netuma line. Endo ndiwe kwani. Manuwere kudira. Manuwere. Atashika ndibere. Unaiti kubu tishi. Una kamu mfana angasinga nyepu. Mashizha tutaze tutooma mutoyo usudirizwa. Vakabva pano kare. Madzibaba feka ungosinga nyepu. Nambukuza kama rasta keke kanitacho. Bate. Sikura munzwi wakadzonga ire. Sikura. Yiji. One time that's big. Jira na basa ira. Ajina basa. Samungu. Kare. Sikura mbeta sumasoi bana. Asingati. Grawa. Ngati sundugu. Samson. Herija na Samson. Singira muno. Herija na Samson. Zamuzoni. Herija na Samson. Herija na Samson. Na Samson. Zibra katerei. Rakashanda rikatenga mota. Rogotaze sio kwa rakarima. Zikuru. Unogona matira munira. Zikuru mimwe netofuri. Agani mwae mwana brachada. Herija na Samson. Na Samson. Herija na Samson. Ona msuku. Herija na Samson. Asekuru muzeto ndokunena mati. Zatofuka mai nduna mati. Afuka mai. Mina msuku. So rino ratori. Ratori edu mai. Vazoga ndo dai. Vachata vadzoka choto na tisi. Vadzoba. Kurino na mati ndo vaneri. Mira ipo fuka mai. Fuka mai.
revaina tupagaina tumuraina tumusa. Hey. Chakanaka chenzi. Zvotokatedzera kushandira chekuzvezve. Papa. Wainya papa. Ini ndina kuzokushandira imwe. Mnamata tu. Sava Brian achota zvakanaka tenzi. Titi. Regi. Rabi. Aiwa. Daikoro. Chimwaita zvinhu zvako. Bling 8. Featuring. Wali 20. Ora sikuru. Ita zvewi. Ita yemeni baba sandatanga. Andi. Ita ka yemeni baba sekuru. Yemeni baba. Sekuru kunyafere kuti makazomoro wane mageti. Lumburika sava. Mirai ka mzukuru. Madziba. Mumirai. Already madziba bore. Pandakana magetsi ani mamuripo here. Sekuru angaripo mwe mutu. Mweya. Mzukuru hapana. Fugamoni. Sekuru namata izi chokwadi. Sebra ina Georgian. Amen. Asikwacha kunze nemvura. Ni asikudira mvura mani mzukuru. Mira. Amen. Asikugwacha faro zinza tauprovidi. Amen. Mwenzi kuti amen. Zamandu. Zamandu. Ide amen. Amen. Madzibaba. Ndaoneswa. Madzibaba. Amen. Makambono ba huku ini. Ba huku ini madzibaba. Akaba huko pakati penyu ndiyani mimi nengisi. Andakangoti tora. Mama one bere. Providence. Samuna naona berera. Wona mna maji. Mchinji kwa ndakambokudza kuti parero Bruce Lee. Aiwa usiriwo, Bruce Lee anogara mumatombo. Arero mchinji wandikona Bruce Lee anogara mumatombo. Chiguru. So ari nyodoro. Asi majuta wai. Mira kujuta kuti. Erija. Hey. Samson. Chiguru. Ndapo. Jirei. Sekumjanchidzira. Jirei ndakandipa. Aiba. Mwetene. Anditi bato. Mazimai. Kuenda kumba. Mazimai sekuru. Kuenda kumba. Mazimai. Kuenda kumba. Kupengo. Mazimai. Irija kupenga. Mazimai. Namata. Kujemba munhu. Sekuru. Irija. Kupenga. Gogo. Porija. Sozi. Nakavhara. Sabati. Chii, reke. Mazibaba. Mazimai. Kwenda. Mazimai. Gogo. Gogo. Mboy. Mananga. Samson. Dongi. Kutize. Samson. Irisha. Era vanhu vaifunza kuti ngenda kwamadzimai. Kamarute. Sekuru. Vava kana. Gogo. Vanhu Varota. Gogo kusabika. Kubvira. Chono. Tata. Ishwa dzatopera. Imi. Mike, no Mike. Only 20. Dambo. kutori kutopenga cheko. Chikende, sausoro. Goveranyi baba nene mwana kumane. Mwari batsire vanhu venyu vanenge vari panapa kutopenga. Banana. Kuja. Vanenge wakabata zvose vanhu ngobata panapa pamaso amadzimai panapa. Ivo. Sterenyi baba nene mwana kumane. Sterenyi baba nene batsire vanhu. Sterenyi baba. Mwari. Yore sai vanhu wavo. Sorai muremo. Sterenyi baba nemwe. Gogo. Mananga. Merube. Do. Kangang. Kamadzimai. Mango.
Kumanunga Mbonyamo. Sira ni baba ningwana kumanunga mteni. Iwe yakuti shungu. Vanhu venyu vakatire vanhu venyu vapora baba batsire baba ningwana kumanunga mteni. Sira ni baba ningwana kumana nemwe mteni. Padoka. Ndiani kumprofita ngani basire une vanhu vakutopenga kandi ufunga umprofita ari pasi. Hey vanhu vakutopenga. Sira ni baba ningwana kumanunga mteni. Sira ni baba ningwana kumanunga mteni. Sira ni baba ningwana kumanunga mteni. Oya ni ningwana kumanunga mteni. Shiti ma. Sira ni baba ningwana kumanunga mteni. To be continued, episode 7.